Maingwana. Aje phila. Izanyanya. Aiwa. Phila. Zvanyanya. Utadzinye. Dzashadziboni. 6 months. 6 months spinal cord. Doctor vakataura wani vakati there is no way yauchafamba futi semunhu kutozvifambira kuchiitira zvinhu zvako. Sadaro wakadzi. Ino ndakataura wani ndikati ndipe twin brother yako yemunhu. Ino ndakataura wani. Yongo ndipa bota ndongoya ndinozongodzoka ndichikuitira zvese zvaunoda zvese zvaunoda kuitirwa nekundishedza kwakuita. Kutana twin brother yangu ita bota na andidi azviti. Hakuna. Alright, zvinokurwadza sei? Zvinozokurwadza sei kunzwa kuti ndatorwa nemutorwa kunze uku? Kana kundiona pamasocial media ndichisendwa mapicture nemavideo. Kusadaro. Farira zvangu. Kana kuzongondiona ndakuya ndingotora mabhegi angu ndichiti ndakuenda. Audi kunditeerera tane mazuva chimuka. Wakadza trust ka. Taide takatozviita zviri secret zvisina kana munhu ari kuziya tongozviita. Wakutaura chingoita. Wakutaura uchikabota nemunin'ina nemutwini wangu. 6 months dzakawanda. Mutwini wangu sure. 6 months dzakawanda. 6 months. Sina kuti musangoti spinal cord there is no way I'm munin'ina wangu haapindi achibota. Mutwini wangu